Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa pa JCTV Africa muneni Kenan Rusike mutero muzukuru wavadye Gora baba TV. Tiri pano ndine hanzvadzi yangu iri pano pa Glen Norah panonzi pagomo ranzi gomo Dadiniwa gomo. Takanzwa nyaya yavo tikatirikidza tiende tinozvinzwira nekuti chishona chinoti kutaurwa hunyimwa. Saka tatirikidza ndimbotaura nehanzvadzi yangu iri panapa. Makadiko hanzvadzi? Ndinofara hangu makadini zvenyu? Kuti zita ndiani? Gladys Matura. Alright. Ndanzwa kuti mimi mave nemakore anokwana kuita 5 muchigara muno mugomo. Nyatsonditsanangurirai kuti zvakatanga sei maybe muchidimbu? Muchidimbu ndinongoti kutanga kwazvakaita ndezvekuti marriage ndakanga ndiri yakaputsika 2016 ndobva ndanguya muno muHarare. Saka ndakanga ndaona basa remumba ndakangoshanda 2 weeks bvarapera ndobva ndazoona rimwe bvarapera randakazoona rechitatu ndichiti shandei mai vangu vakabva varwara ndobva ndakumbira pabasa vakanzwisisa taenda kuna amai ndakanoita 3 weeks ndiri kuna amai ndichicommunicate nemunhu wandaishandira. Saka nandiri munhu wandanda kufambidzana naye pabasa apa ndadzoka basa rakasvika richibva rapera ndichibva kunochengeta amai ndachinjwa nasisi vangu ndichisvika pabasa rapera zvakandinetsa kuti ndoita sei nekuti mai vari kurwara zvaitoda ndichishanda ndichidzokera ndine mari ndakabva ndaenda kumurume wandaifambidzana naye akanga akasiyana nemadzimai vake akanga aitwa madzimai vaviri. Saka tangoti gare ndikini mwedzi 5 mudzimai wechipiri akabva adzoka saka zvinhu zvakati 2016 aiyo 2016 pandakabva ndakamboshanda. Saka pandakashanda kusvika 2017 ndio pandakafambidzana nemunhu uyu mai vachibva varwara 2017 iwoyo. Saka pandakadzoka ndio pandakasvika chinzi basa rapera ndobva ndaenda kumurume mukadzi wake wechituwa akanga aita angaro kuchipingi. Saka mukadzi kudzoka kwaakaita ndakavhunduka kuti nekuti anobva kuchipingi ndo zvakandipa kuti ndange kutsvaga Mwari ndakanga ndisiri munhu anonamata. Maitya kuti pandinge kwadzirwa kana kugadzirwa ndizvo mainzwa nyaya dzekuti kuchipingi kunoita izvozvo. Saka ndabva ndakambonamata kana kudzidziswa nezvekuburikidza nemarudzi atinobva. Saka ndakangoti zvingonzi ndo kuchipingi ndo zvakandivhundutsa ndokutanga kunamata. Ndakazoona imwe cheche ndakambonamata 3 months 2018 kuchitubuku Glen Norah A. Ndobva ndazoudzwa nehama dzake futi noti murume pakanga mukadzi wakabva pamba payo abereki ndo pataigara ndobva ndisiya ndiripo. Hama dzemudzimai dzemurume ndo dzakandiendesa kuchechi ndakanga ichimbonamata kuGlen Norah A. Muchiri papo pamakanzwa nyaya iyi hama dzisadza kuendesai kuchechi mune zvamaiona here kana kuti pane zvamakanzwa mumiri wenyu mune zvamakanzwa here zvakaita kuti munzwe kutya kuti maybe makatanga kurota hope dzidzi chii chaitika kwamuri? Murume uyu pakauya mudzimai akatombotiza pamba mudzimai akasvikira kuGlen Norah B. Asvika kuGlen Norah B murume akabva atiza bva ndakutafara. Saka kune imwe muzukuru wake mwana wanzvadzi yake. Saka ndakabva ndatoona kutotiza kwaita kuti pane zvaita sei zvavhunduka. Saka vakazosvika pakucommunicate nehama dzake kuti ko zvinonotiza kusvika kupi. Murume akazouya ndobva tagara semeeting kumba kwavo kuGlen Norah A. Mukadzi uyu ndipakati akati inini akazondibudira pachena kuti akazvironga sei nekuti tanga tisina kupedza nyangwe ndanga ndinguwa ndisipo ndinomupeta. Saka shona yaita kuti ndomupeta kupeta munhu anonzi afa ndiye anonzi aita sei apetwa. Saka nemataurira aita murume haana kana kutombopindura nekuti munhu wechikuru munhu angati ku 40 years ukaona achitaurwa zvakadaro achinyarara anenge achiziva zviripo pane mudzimai wake. Saka ndakaona kuvhunduka kwake nekunyarara kwake. Hama dzakati mukadzi uyu chokwadi anotochione murume uyu. Saka murume paanotya munhu ndini mudzimai wake kwati about inini. Saka ndizvo zvakandivhundutsa manje kuti murume cheye ndiye muridzi ari kuzati akambogarisana nemunhu ari kuziva zvaari. Ndakava nekutya zvechokwadi ndipo pandakatanga kunamata. Saka pandakaita 3 months chinamata kuchechi ndainamata kuGlen Norah A ndakazoziviswa gomo rino rina hama dzake futi dzemurume idzodzo. Ndatanga kunamata munomu ndaingoenda kuita zvemaparty time zvekuitira nemajuti. Asi pandakangotanga kuti ndiye munomu chinamata ndichitsanya mabasa angu akabva angopera asi vanhu vandaishandira ngo akasiyana. Mumwe vari ku A mumwe ari ku B mumwe ari ku C but vakandimisa zuva rimwe chete zvakaona kundinetsa. Ndakaudzwa vamwe kuti ndikutsvaga basa ndakanga ndine munhu wandinaye airiwana ine ndairiwana basa. Saka zvaindinetsa kuti usiku ndikuti ndikubvunza basa asi basa ndikuita sei handisi kuriwana. Ndakamboita door to door ndichitsvaga basa rakanetsa kuwana asi ndera machidzoka chinamata ndakati Mwari ndakumboziva chinombopa kuti ndinoti ndapinda marriage inoputsika ndakati ndaona basa rinoparara ndakati nditsvage basa handisi kuriwana. Saka pandakatanga kunamata ndichinamata kuna Mwari ndichibvunza izvozvo mabasa akaramba akaoma zvekudya zvakanditambudza kuti ndizviwane. Ranga riri gore ripi? Era 2018 akuda unopera kuna December. Saka zvakaramba zvakaoma tichizopinda 2019
ndakamutanga zvakaoma ndakaita 48 days 48 nights hapana chandiri kudya handina chandinacho kana mvura mamusina ndasinganwe ndaivavara ndicho every day muno mugomo zvokuti kana vanhu pamba pandaigara vakasvika kutondidzinga pamba nezvandanga ndiri renda ndichabhadhara chekudya handisi ndakange ndakutotyisa vachinditarisa zvandei asi Mwari vaishamisa ndoenda pasimba rekubva kuGlen Norah A kuya mugomo rinori ndichidzokera ndakaya kuseni kuma5 ndoti ndifambe kwakatonhora ndinodzokera kuma7 dzekumanheru every day saka vakandi murume ndiye akasvika pakuti tichibva pano auchabhadhara ndine zvauri bva papi natsoenda kugomo ikoko uchinonogarira ikoko ndiye akandidaro akatidzokera kugomo unogarira ikoko kokuenda panga pasina nekuti handina mari yerent uye nelife yandarama ndasina mbodza hama dzangu kuti ndozvandakaita sei zvandakapinda nazvo ndakaenda kumurume uzhu saka ipapo muchiuya kuno kugomo muchitsanya mazuva yayo pane zvamakaona here mazuva yayo ndakatanga kuroteswa mukadzi wemurume uzhu akati uri kuona here kuti wakasvika panguva yekuti pawakaona mereji yaputsika wakamboenda nobatsirwa but chii chakachinja asi iko zvino chipo chiri mauri ndechekuti nyangwe neni wanga uchitotya uchaona uchindiwisira pasi asi zvakuda kuti uite sei ushinge ukasashinga hapana chinobuda but uchatiwisira pasi nekuda kwekuramba ukashinga nekunamata munamatira uri kuita sei auri kuita kwakuri kuhope ndibva ndamuka bva ndanamata naizvozvo saka ndakabva ndauya munomu apa kurende ndaradza kubhadhara zvinhu zvangu zvatobviswa zvaiswa muvhuranda mama makakiwa muvhuranda umu ndakauya munomu ndatakagara munomu ndakaita futi ndaita 2 days ndakaita dream ndakadzi pane munhu achaya munomu achauya achikutora kuti unowaini kuzokunogeza mukadzi uyu akasvika asakatombomakaita zvekurota here kana ndakaita zvekurota but mukadzi uyu akazouya ndibva nditi munokwanisa here kuti ndene nemekumba ndikati munomu nemawira ndaita ka handisuda zvekunogara kumba zvandaida kuti munge muchigeza kumba kwangu kana ndichiona chokudya ndoita sei ndokupai akayazonditora manheru kuma6 ndoenda kumba kwake ndinogeza ndakona chekudya ndodya ndodzoka futi mupi ndodzoka munomu ndakangoita mazuva mashoma mwedzi ndakubva ndatomira ndakachimira kuenda kumba kupi kuenda kumba ikoko kwapa mairara payo madhiza ndaidzoka futi mugomo ndichirara mamusina tikuona kumasure kune tende mamusati tende yanga isati yavepo ndanga ndisina ende ndakauya ndine hembe 1 ndanga ndisina nemwe nezambia chinhu ndaifuga saka kanga nditi ndikutoreni mugare kumba ndakati kwete ndanzi muno ndima ndikuita sei manifana kuti ndigare muri mwedzi ipi kwakusiri kupisa kwakusiri kutonhora yanga uri mwedzi upi April akuda kunopera saka ndakati April achipera June ndibva ndatoti handichadzika kupi kuenda kumba kwake ndakangotanga kuti handina zvandakamuudza iye ndakazonditsvaga muno ndakati ndanzi handichadzika futi kuenda kumba ndakuramba ndiri mupi ndiri muno saka ndakagara June wese July 2019 yeyi mumwe chete saka ndakanzi uchadzika ndida kumbokupa basa kwemwedzi mumwe chete ndakukuropafadza pandakuropafadza zvese mafambiro chete ndichakuzivisa sodzoka futi mupi udzoka munomu ndakanzi kudzika kwako hangodziki pana vanhu vachachikutora kwandakabva tisati taenda kumberi ndaida kunzwisisa panyaya yepakutaura kwamaitwa apa maita zvongorota dziri hope muri muno mugomo akuna here vamwe vanhu vaiti kana marota hope kana kuti maimboda kumbobvunza kuti hope idzi dzinorevei maingoudzwa hope dziri direct dzaingouya dzisingana kana need yekududzirwa ndakadzi iwe uchava mududziri nekuti unogona kutoroterwa nemunhu asi chataura usuta sei ausi kuchiziva ini ndibva ndachosvika ndikada kupatsanuro nokuti mweya inotaura pavanhu yakaita sei yakasiyana ini ndira kuziva kuti Mwari vandiri kunamata ndevapi nekuti handizoziva kuti ndena kuita sei ari kundizivisa ndakaita vision yekutenga ndibva ndapiwa vision yemunhu anga akapfeka sutu asi fesi yeta sezvinoita wakati asazuva kuseni kutocha kwarinoita zvikanzi uri kuona here Mwari wakasaka denga nenyika haungaone chiso chani chiso changu saka ndakakudzivisa kuti nhasi uri kuenda kwakati chichatanga ndakuzivisa uchazodzika watotanga wengwani mweya tsvina saka kwananda kuti uri kudzika kwakaya munhu achida kuda kuenda neusaende anenge atungamira Satani but kana wabva munhu iye wangu anobva zita sei anobva azouya saka uchaona kuti uchambofamba nzira dzekuti ndakakuudza uchamhanya asi uchaona kuti uchange uchitungamirwa nani neni yanga iri vision mamuri muno mugomo nandiri muno mugomo ndakunzwisisa kuti zvizvi kumbotaura pandiri ndogona kutadza kuzonzwini kuti chese chataura ndoti ndichocho saka uchapatsana neyegona kuti haungaudzi nemunhu ari kubva kumba kuti Mwari vati zvakati iye uri munzvimbo mupi munomu saka ndaita ngekini dream zvanzi uchadzika goenda kubasa ndichazokuzivisa zvichaitika akazouya zonditenda kanzi zvese zvichaitika haunei nazvo nokuti ndiri kushanda newe kwakauya munina wamaiguro pamereji kwandakanga ndichigara kuchitubu ikoko ndiwo wakauya munomu ndiwo wandakadzika naye gomo ndobva naine kumba kwake panguva yese ndanzwa muchitaura kuti munonzi maitu vana venyu mamuri kumboonana navo here maita sei
vana ndasina kumbobva ndaonana nawo. Okay, pamakasiyana nababa vana vakasara nevana. Vakasara nevana. All right, okay. Okay, furayi nyiperi. Saka ndaenda ikoko ndakangoita 2 days ndibva ndatodza ameguru wangu nemunina wakanga anditorawo fana tiguvana izvinhu zvangu zvese. Asi ndipe chinhu 1 chitabhu changu 1 ndibva ndachitengesa. Saka ndachitengesa pa 2 days idzo ndakabva ndaona basa. Mandakamboshanda mukantiri mutauni. Ndaona basa iroro ndakaenda kunoshanda. Saka ndaiti ndakaenda ndodzoka futi muno mugomo. Ndadzoka muno mugomo yaindifonera kuti kose musina kumba ndoti ndofana kudzokera futi kugomo. Ndakaita 5 days ndichiti ndakaenda kubasa ndodzoka muno mugomo ndikabva ndarota futi hope ndikanzi ndida kuti uende kunonzi kubhorodhi obhuruku uende kubhorodhi obhuruku ndokwanda kuendesa kubasa kuti ndakangokona kutsika chete ukafamba dzadza ndikuti utsike uchingopedza chine nzira idzodzo wadzika futi wadzoka futi muno mugomo chandakuendesera kubasa kuda kukoropafadza ndakangoti ndinongoti Mwari wete kuda kwawo sematauriro avaita ndichenda dzadziri hope saka ndazoda ndakazonzi nguwa yakwana wakwenda kubhorodhi ikoko hauzi kukuziva but chichakuperekedza une foni ine song yekuti uya mweya mchandi kuperekedza ndakapiwa na Jesu ndiye chakukontrol usvike kwakuti sei kwa uri kuenda ndakaiplaya foni iyoyo nandiri mwainzi apostle yeye ndiye akati ndakuperekedza ndakumbona kuti Mwari ari kushanda sei neni. Okay. Takaenda tese iri sandi kuseni. Foni yekuramba chingori yeiramba chirira song handiti song inokata kana yapera enge singakati. Takabva kuno kusvika kuna 4th tikakwira kombi chingorira chete ndisu. Isi tesasikuza kuti kutase kwatiri kuenda. Kombi yakanazo kuti yaenda dombosha yakatena ndounotasa pa buruku pa gate. Zvakanzi ari kuburuka yemusare papi pano ndobva taburuka. Saka tasvikapo tiri vanhu kuti takaitangoina nekuti ndanzwa hopedza ndanzwa namuna handita sei handishedza. Takangosvika ndobva tatanga kutoisa ma fingerprints zvikuita vanhu vaenda imomo vanogara amo nevashandi. Saka tesa fingerprint yakabaka red tadzokorodza yabaka red ndipatakabvunzwa nemumwe ofisa anenge ari pagedhi akati ko imi mabva kupi ndibva ndaenda pavari tikati tabva kugomo reGlen Norah zvokanzi ko apa mainge nokuti zvitoratidza kuti hamusi wekupi wekunoko ndikabva ndaudza kuti ndakarota hope kunzi iwe uchagara kunonzi kubhorodhi bhuruku imupi imomo asi ndakatozonza panzvimbo apa pane munhu saka ndokuya kwanoita sei kwandaita zvokanzi chimbosunduka imboenda apa ndobva vamboti vanoona waipinda ndibva wazoya pandiri zvokanzi ko iwo wainge chi zvokanzi ndavaperekedza zvanzi watovaperekedza kupi zvokanzi ndavaperekedza kwavataura zvandikumboti ubve kunoko ndoda kusara nemunhu iyeyuyu ndibva ndamupa mari bva adzoka munhu ibva ndaenda bva ndanzi mbeinonogara pakwegapo ndibva ndagara ipapo. Saka ndakazosvika panguva futi kunzi uchapiwa sadza noina ndine nguva yakareba ndisingadyi usadye sadza iroro rakaita sei kuti chandaudzwa ndichaitika sadza rakauya yanga iri vision kana kuti makangoita zveku ndakatopiwa vision nichinzokuona tumbler pink iyo neplate pink yakarepo neplastiki mune sadza nenyama yebeef nemvura iri mutumbler ramba zvinhu zvipi zvisati zvasvika ende zvakazosvika. Saka ndobva ndati ndokumbira maita basa mandigira chikafu ndakaguta zvakanzi sei ndikati Mwari wangu andirambidza ndobva vadzokera ndobva ndasara ndakarara dzanzi kuma2 by 3 o'clock ndakabva ndatanga kuti sendiri kubvunza kuhope ikoko kuti ko sei ndisati ndapinda mukati umu ndauya kuzoita sei kunoko ndobva ndanzi sumukoende pagedhi unonopedzera nevana ava ndobva ndaenda pagedhi ndakati ko ini ndauya kare panzvimbo panapa makanditi enda apapa asi hamusati mapedzerana nani neni ndopa vakatanga kutaura kuti isusu tambonzwa nyaya yenyu tatadza kunatsonzwisisa saka takutiwo vari kusvika izvinezvi vanosvika uku vachauya vachizotorongwa inobva na3 kusvika kuseni ndo vambonzwawo nyaya dzenyu isu takuenda kumba vachibva vabva pagedhi pepe ndobva kwauyo vanyowani ndipo ndakasvika kuti makadii henyu ofisi inini ndoto Gladys Matura ndabva kugomo reGlen Norah B ndisati ndavaudza nyaya yangu pakabva sekumanifesta zvakanzi ndine mukadzi wokumba kwawabva atobva kuGlen Norah ndiani akamanifesta uyu ofisa muprista wepagedhi apa achinja ushu zvakanzi ndine mukadzi wokumba kwawabva antobva kuGlen Norah ndakati zvakanzi antowakwira kombo waburuka apa ndakati munhu akutosvika ngasipo pandada sei pandasvika zvakanzi antonamata kugomo ndakati zvakanzi Mwari havasati vapedza newe uri kufanira kuti udzokere umu mukati muchamugara kwete pari zvino tanga unopedzwa naMwari kwanga uchinokori kunamata ozodzoka ngwaita sei yakwana. Hakuna chimwe chinhu chandakazobvunza futi ndakangotenda ndichifamba ndakati Mwari ndokutendai nokuti pane zvandanzwisisa kuti handisati ndapedzwa neni uyezve ndikufanira mboni kunamatai mukati umu ndanzoti ndichamugara ndebva ndadzoka saka ndakangodzoka muno mugomo ndebva ndanamata ndebva ndaenda basa mangwana acho kubasa ndakangoita mazuva mashoma ndikanzwa kudzokera futi kunokupi kunhu ikoko apo wakudzokera wakunopinda pagedhi zvisina maidzoka kuno kuchigara kuno futi ndaidzoka nchirara muno ndodzokera kubasa. Saka ndobva zvanzi uchanopinda pagedhi zvisinganzwisisi kuti wapapinda sei wobva wazonopinda maoko mapurisa but uchabuda zvichashamisa iwe wapedza ndoda seidzi dzandiri kupiwa ndine Mwari wako ndakaudzwa kuti ndiri kufamba newe ndakanamata ndobva ndaenda kubasa pa 5 days idzodzo futi ndakabva ndanzi ukudzokera kubhuruku but uchaenda usiku ende ndakangopedza basa ndakanzi naso kuti sei uri kudzokera
ndakadzokera zvechokwadi apa ndakamira muna June apa mama muna July ndobva ndi June wandakangoenda mu the same June ye ndobva ndaenda ku Broad Manheru tasvika ku Buruko zvanzi nekombi achaenda pa gate pakanotoshisa pepai iri ku road kuenda kudomboshava zvanzi vese kwenda ku Burukai pari makapa ndobva ndaburuka andichamboza ndikufamba sei usiku ndibva panzi nemumwe mbva buruka futi mumwe musikana ndakumutevere ne sister muri kuenda kupi zvakanzi ndikuenda pa Bone Mash asi ndinoda kupinda Buruko ndikati ndikwa ndiri kuenda asi ndata sei ndashaya kuti road ndeipinda tachadzimira zvakandiperekedza pa Bone Mash tozoenda tese akanotenga airtime ndisu tasvika pagedhi akaisa fingerprint yake yakambotenga baka ngikini red ndibva azisa futi baka ngikini green gedhi bva ravhurika ndobva anondimirira mupi mukati saka ini ndasara ndiri kunzi ndibva ndaisa fingerprint yadzokodza baka chi red ndadzokorodza ndipo ndakanzi na officer ko inini mabva kupi uyezve fingerprint yenyu iri kubaka red kuratidza kuti hamuzi kunoko munogara mukati umu ndikati ndogara mukati mopi umu saka musati maenda chaikupai wozi ukasvika inini ndoziva kuti kana ukasvika pano pausati wambopinda chaikupai confidence kana kuti ushingi hwekuti maitosvika muchitoisa fingerprint yenyu muchiziva kuti mamugari umu chii mainzwa chivindi kana mainzwa inzwi richikuudzai kuti itai seizvozvo ndainzwa voice ichitaura kuti mashandisiro anchakuita anotyisa saka ukange wabvunzwa unozoti here kuti unogona kuvhundutsirwa kuda kuona kuti wakasimba sei nokuti iwe uri kutenda kuti ndakanzi zvakati saka ukavhundutsirwa iwe kana uchitenda chete iwe kuvhundutsirwa kune newe iwe ramba uchita sei uchita zvandakutuma uchabuda uchakunda nekuda kwekutenda kwaunenge uchiita saka ndaitenda chete kuti zvamandiudza ndizvozvo chete Alright, okay, pfurai mberi. Saka ndakabva ndanzi ndobva vakabva vasumuka ndandibvunza kuti sei risiri kuvhurika gedhi. Munogara mukati ndikati ndogara mukati. Havana mbobvunza kuti sei risiri kuvhurika sei zvazodai. Vakabva ngosumuka nokuti sei nokundisira. Ini bva ndapinda mukati mupi imomo. Andakudza musikana ndikufamba sei. Ndakatoma kuti bye bye toonana. Ini ndakati sei ndakatogara mukati imomo. Ndini ndakatanga kutsvaga namba yandakanga ndichiziva yei. Ndakasvika kuma 800 ndaona akusiko kuma 259 ndikati sei kwandakakuti vandadzoka bva ndasvika pa number 4 kuma 400 ndadzokera futi 3 times nchirasika but ndakazosvika pabvunza mwe mukadzi kuma 200 ndikupi vakandidirect kusiriko kuma 300 ndibva ndarasika ndakazoya futi voice kwato kuma 9 zvakanzi usiku ndiri kutendera murodi ndobva zvanzi ndoda kuti ndaive ndakatasa kuside kuda kutasa ku left ndaive ndakatasa ukuku ndichifamba ndada kutodzokera kugedhi zvanzi kuside ku left kwako kune imba ine yakafenzedzwa nesecurity fence izuri riri kutaura but pakagivhurwa gedhi da kuti upinde papi ipapo saka ndakabva ndatonga nopinda pagedhi papi ipapo pamba pakatobadziwa light asi pachadza hapana vanhu andinombonetseka kuti sei pasina vanhu saka ndichaita sei ndakangosvika bva ndamira ndebva ndatendera kuseri vanhu kune veranda kunotaridza kuti vanhu vanoti vachidyira pamacheya ari kuseri ikoko ndebva ndatokwira paveranda ndanga tonamata ndakati mwari ndokutenda ndasvika pamudzimba mati ndire sei ndiuye ndebva ndatotanga kunamata ndakunetsekana ende ndakatona pasina vanhu ndakarara ndichinamata pamba papi ipapo saka kuma 5 ndakaenda ndine hembe pabhegi top yanandinayo ndakatoisiya panzvimbo ipapo ndobva ndatobuda gedhi kuti ndakudzokera kupi kubasa sekutoti hembe ndaisiya nditsuri pamba pangu saka ndasvika pagedhi paipai pane mumwe mutsvasiri wanga aripo nezuro ndobva ndasvikosa fingerprint 2 times tsukanzi uri kubva kupi bva ndavatsanangura kuti ndarira mukati umu ukapapinda sei kuti hapasi kuapiya kuti unogara mukati muno ndobva ndavatsanangura ndobva vatotasa pamakamera vona munhu akaita sei akazviita nemusikana weuye zvese zvakaita sei zvakaapiya ndibva zvanzi enda papo waita gate pass waita pass through munogara vanhu vakuru watosungwa ndibva ndanomira pavakanditi ndimire ndibva watanga kufonera vamwe vakuru vakambofonera mupurisa kuti ndo zvaita sei munhu yadzoka kuno saka ndakatotanga kutonamata ndikati mwandota kutenda ine zvaitotike zvo ndozvakutoita sei zvakuratidza kuti ndimi kundishandisa nguva diki diki ndakashamisika vamwe mapurisa vaitodya vakatondipa electric hita kuti ndidziye ndikati mwari ndiri musungu mamuri muna 2019 yemwe chete yeye ndikati muna June kutonhora ndikati ndakutodziya ini ndatonzi ndiri musungwa kuti mwari ndimi muneni zvekutoratidza kuti munani muneni ndobva mukuru wamapurisa yasvika afonirwa zvakanzi kwewo takakutosiya kuno kwawingei ndikati nini vanhu vakatombona wakati ndiropenga asi dai ndainzi ndopenga andipfure Glen Norah waterfalls Houghton Park kusvika mutauni ndobva ndapfura express Broad ndo Broad ndodzoka futi zvakare kupenga kunozonzi mumwe sinozoenda ku waterfalls but ndikudzoka the same
place kuti chokwadi ndimwara kundituma kupi zvakanzi upenge wewe unonamata chichipi wewe ndikati ndachechi ndonamata mugomo zvakanzi tirakwenda nekupi kumapurisa sataenda ndakuza kuti chokwadi ere warara pamba pane pamba iri pawarara vakati handi andiri kupaziva ndikati handi bva ndikwidza mupick up ndibva taenda pamba pepe ndiri paziva tangoti fambe ndikati ndipapapa ndibva vaona pana garden yachidiridzi zvakanzi uzoti pamba pana pavararo zvakanzi asi kuzviziva nokuti akangosvikira pakutanga kudiridza ndibva ndisei ndiri mumota bva vatendera kuseri chakapagumbowo hembe yandasiya iyi zvakanzi chokwadi munhu anyepo tasadanga ari munhu anyepo desina kuona zvizoita seizvi zvaitika ndibva watotipinza mota ndikuenda kubhorodhi kumapurisa ndokusvika vakabvunza kuti koimini muofisa mauya sei zvakanzi munhu yari kuti ndine stand yangu mukati mupi mukati umu zvakanzi ati ane stand yake umu saka hatisi kuzota ninga njere dzake hadzinoita zvakanaka nokuti matesangu akakatsemuka nana nenguva ichigara nawo musango nehembe dzandakapfeka dzandakangoita kusakara sakara zvakanzi handitofunga ari kuita sei ari kupenga nekupera kwaakaita uku vakabva vandisiya maoko mavo zvakanzi akasaenda kuchikoro chemanhikini chemapenzi anogona togona kuti anovharirwa saka sare nei mozodzote maita sei ndakasara vanhu vakanga vakasvika inini mashure mangu vakauya vachinzi vaonekwa muhetfield vachida kuba hunhu asina kuba vachida kutoba hunhu but vakanga vatotenga kutopiwa vavhurwa dhoketi vakutombopiwa basa inini ndakangogara chete vanhu vazhinji vaiuya vachinzi mhosva dzavanga inadzo vakutopiwa basa vamwe ndovhurwa madhoketi ini hapana chandaita sei chandaitirwa saka mapurisa aiuya indibvunza inini munonzani kosei imi makagara nyaya iyi ndeichii ndovatsanangurira imi munosvine nyaya hombe nokuti kwamapinda akuite but hamuna chamaitwa foni munayo bhegi munaro makambomira sei ndakati ndinonamata mugomo ndinonamata postori ndinonamata ndegana ndinayo chichandaita sei ndonamata vanhu vazhinji vakatosvika kusvika kuma-20 mapurisa achibva kumba achiuya kubasa achingondibvunza kusvika vazondiendesa kuseri kumasales ndobva ndanogara saka ndagara ikoko akasiya vavhara ndobva saka ndakange nditori nemari yangu asi ndakange ndisingadyi ko timbodzokera panyaya yemari makanga muri kushanda here maimowo maipota muchimbonoshanda ndakange ndiri pabasa pandakangonzi nda kuti ndikuropafadza kuti kunzvimbo kwakuende usiri pabasa nokuti hauzowana mari yekuenda kupi kuenda ikoko chokwadi saka ndobva ndaona mumwe murume akanga ane madhishi anga angotsemuka mbichana anga akagara ane trauza akabvaruka bvaruka ndakati kwemi mainge munomu zvakanzi ndakanhonga madhishi aya mai vacho vakanga vakarasa madhishi vakandiona bva kuti ndaba saka vakazoripota ndaba madhishi avo saka ndikunzi ndibvise $5 $30 ndakasabvisa fine ndikutenda nyaya ngokutenda kuchi kukoti ndobva ndati hamuna kwamukuita sei kwamuri kuenda zvakanzi ndigonza ndiri kunako ndikuenda vatoti ndikuita sei ndikuenda kukoti ndikati hamuna kwamuri kuenda nezita rajesu kristu wenazareti ndibva ndabudisa mari ndandine macoins andandinawo ndikati $6 mutenge chingwa nedhiringi zvakanzi ndichonzi ndibvise mari ndakutochengeta ndibvise find ndikati kwete muchati ndiri kutaura ndisi ndiri kuita sei ndiri kutaura but panguva pakapera 5 minutes amai vati dauna newe vakabva vasvika zvakanzi baba munamati bude muende kumba but vakatadza kuti amai zvamati ndizvaita sei ndozvaitika akangobuda vachienda kwakazouya mumwe officer aive achichengetedza vanhu vari masales ndiye akati inini officer sindira kukuzivisa kuti kune mumwe munhu ari mukati mupi ari mukati maane nguva akabani nemukadzi wake asi mukadzi ndiye ari kunzi ari kuuya nechikafu vanotodirwa mvura magumbeza unofuga nonzwa tsitsi neupenyu hwakuita sei vari kurarama munozvigona here kuti aburitswewo ndikati asi ndogona asi mwari ndonda sei vanogona vakamushedza vakati uine unoona amai avo ndobva auya bva ndabvunza sere mukadzi wake bva ndanamata naye ndibva ndati ndandikudza kuti ndaona zvakati ini ndongonamata mwari wachinja chinja situation yako ndakangonamata bvadzokera mukati after 2 hours akadzoka akati ndotina nanzi mangwana ndite sei ndibudi munhu weuyu alright so tiri panyaya yekunamata pane imwe vhidhiyo yamakaita maitaura imimi kuti makanzi mune mudzimu uri pamuri chimbotitsanangurirai kuti ndoda kungonzwisa hangu kuti nokuti ndoziva kuti makristu anotenda kuti vanoita zvechikristu havatendi kuti zvemudzimu zvinoshanda nyatsotitsanangurirai kuti ukama huri pamidzimu nekunamata mwari muri muno mugomo ndawana munoverenga bhaibheri renyu zvinofamba sei vakataura kuti chiripo ndechekuti kare vanhu midzimu iriko ndiyo zvipo zviri matiri saka vanhu vaipira vaiomberera zvinhu zvavo zviita sei zvichifamba zvakadani zvachitofamba zvakanaka vachiteedza gwara ravanzi vaite sei vateedzeri saka takuchiti takuda zvekunamata tichibva mune zvekuita sei zvekupira izvi saka mwari anoti mudzimu uripo iwoyo unongochitokumbirwa namwari yokuti uve uchishanda namwari kwete kushanda tichita zvekupira saka mureva kuti unenge uchishanda nemudzimu asi hauchaiti zvekubika doro nekudini ati ndiwo unoshanda ndiwo unongochishanda pfuurira mberi saka ndoda kumbonzwisisawo panyaya dzekuti vanhu vanouya panapa munotombowana matira here munorarama sei vanhu vanhu pavanouya panapa munotombowana matirawo here munoita sei vanhu vakauya panapa mumwe anosvika obva atara situation yake kana ibasa rakadzingwa kana murume ari kuenda kugirlfriend kana urwere huri paari saka ataura
ndinonamata nezvazvo ndinotozomudza kuti azodzoka ndasara inini ndoti ndopiwa ndakarara ndoita zvokurota handisisi munhu kuti ndakaona munhu ndobva ndamusanangurira ndotoudzonzi uyu munhu uyu pati kuti aripepo kuti kare vabereki vedu vaive vachiita zvezvekuita zvekupira izvi saka patikazi tichada kunamata hatina kupatsanurwa kune zvinhu zvipi zvataipinda nazvo zvaipinda nevabereki vedu saka unotoudza munhu anofanira kuti umuitire zvakati namata nezvakati kuti apatsanurwe kuti azikanwe kurudzi rwekwake kuti akuita sei akunamata saka ndozvinopa kuti munhu akanamatirwa namachechi anoti zvinhu zvachinja zvodzoka futi kumashure aona basa rapera waroorwa murume aenda kugirlfriend kandi murume akuramba hauna kupatsanurwa kubva mune zvinenge zvezvikaranga zvinenge zviri matiri nokuti pachivanhu chanti zvikaranga tanga tine chivanhu chiri matiri saka muri kuti mimi kana munhu akuenda kunonamata anofana kupatsanurwa kuti zvake zvibva zvanakira futi nokuti Mwari havati wakavhura maso ovhara saka ari kuvhurika achivharika nokuti hana kuita sei hana kupatsanurwa saka ndomashandiro andiita ndotozonzi uyu muudze kuti nokuti mumwe nemumwe ane situation yake saka utozonzi uyu unomuitira zvakati uyu unoita zvakati saka mumwe munhu aigona kuti kukwavo vaita zvekushandisa kana kuti pamwe aishandisa ngekine mvura yemunamato saka kuti izvozvi zvaishandisa ndozviri kuramba zvichimudzosera kumashure saka chinamatira mvura anoshandisa mvura yekuti ndakuda kupatsanurwa kumvura yataita sei yataishandisa ndiende kuna Mwari. Alright, so tomboti kune vanhu vanenge vauya maprofita kana vafundisi vanombouya panapa pane vanombouya here vachikupaiwo hope dzavo kana vachikuti mamunogona kumborayirwa kunzi munhu achauya muprofita achataura nemi mune makambosangana nawo here vakakupaiwo dzimwe dudziro dzehope dzamunenge mamborota? Ndingati ivo mweya mutsvene vakati unogona ukaunzwa munhu unoziva kana anogara mudhuze noti pamwe munhu ari kuza situation yako ndakati ndiri munomu ndiri musikana wandaimbofambidzana naye aiuya munomu ndichinamata naye saka aiuya achimbonamata pamusoro apa kuna umwe baba vakasvikira vari vaviri vakagara apa vakanga vabva South Africa saka baba ivo ndo vakatanga kumuzivisa zvokuti ndakambokona umwe mukadzi wangu ainaye pati mukadzi uyu patikanamata nezo ndakanzi mukadzi uyu ane mhepo iri paari ikuti azati asvike panofanira kuti asvike ndanzi mukadzi uyu asvike panapa ndiite munamato andoda kuita naye Mwari wamuita sei pamusununguri munhu akabva kuSouth Africa uyu ndobva ndavatsvaga baba vai ndakavaona ndobva wanditsanangura kuti ndozviripo ndanzi ndinamate nani ndinamate neni baba ivo vanga vari vaviri ndakanamata navo ndanamata navo ndakaenda kutende kwangu ndarara ndakatanga kurota hope ichite simba rangu rapera ndipo ndakanzi kuona kuti wanga une simba risiri raMwari ndosaka wati simba raita sei rapera saka vanhu ava vatozoita sei kuzokukundisa pane mweseji waita sei yawasunungura ndibva ndanamata ndakatenda Mwari tati fambei after kwatira 5 months kune mumwe akabva kuMozambique igore rakapera paseri 2022 akauya futi achiti ndakapiwa ndiri kuSouth Africa ndakanzi tsanyira munhu ari kugomo rekuHarare Glen Norah C mutsanyire ko 2 weeks uende ikoko unomukundisa nekuti ari kutorwiswa zvokuti achazopedza kuti nyengo vari munzvimbo maari vanozotanga kutomurwisa kwete nekuda kwavo but zvokumurwisa ndizvo zvichienda pavanhu vapi vomuvenga akabva kuSouth Africa akaenda kuMozambique ndiko kwavo akazobva nekuMozambique asvika kuno asi aiti ndaita zvokutopiwa onzi uchafamba wakadai sina asingakuzivi kuno kusvika asvika muno mugomo but ndanga ndiri pokupedzisira kumacheto kwegomo ndanga ndakatorara ndakanga ndangonzi ndinorara panzvimbo ipapo nezvichaitika akatosvika murume akatopfuurira akatendera kutodza pane munhu akuti sei wari kutsvaga but ndakutaura naye akazoti adzoka futi abva nopfugama pamberi apapo ndobva apfugama bva takakunamata ndipo akazocheuka abva uya pandizvo kanzi ndi munhu wandiri kutsvaga ndandashaya kuti muri kupi ndibva nditsananga kuti akatondipiwa ari kuSouth Africa akanzi handitsanyire asi ndokuMozambique ndatobva nekuMozambique ndanzi ndiuye ndinamate nemi ndanzi imini Mwari vari kukushandisai muri muno machi kuti ndikukuudzai zvese ndikupatsanura zvese zvaunenge waita sei zvaunenge warota but zvese zvamukuzwa Mwari kuti ndizvozvo musazotenda kuti kune mumwe munhu anogona kuzokudza achikunyeperai munowisirwa pasi musatende zvamuchamuchidzo nevanhu vari kubva mudhuze Mwari kutokuziva nezvenyu saka Mwari wati ramba kwamira uchitenda kwandiri ukaramba uchitenda kwandiri uchakunda ndosaka vari kukunzira vanhu abva kurefu. Alright, so muri Zimbabwe tichiri panyaya iyoyo mati makapinda muno mu 2019 takabva tapinda mudenda reCovid vanhu vanga vasingatenderwi kufamba imi mairarama sei panguva iyoyo? Ndakati paCovid ndaigara munomu ndiri kuseri uko ndakamboita nguva yekuti kana kudya kana asingadyi nekuda kwekuti vanhu vanga vasingaite sei vasingadziki gomo ndobva ndasita nguva yekuti ndakadzika ndobva ndangoenda 1 day kumba kwandakambogara kuchitubuko ndobva ndadzoka futi ikoko ndadzoka futi muno mugomo ndobva ndagara ndakazobva futi muno ndaitozonzi dzika kana usadzike ndazoti ndatigare kwe 1 week 2 weeks pese pakanzi 21 days pepai ndibva ndanzi iko tuende kumba kwasisi wako ivo sisi vangu ava ende ikoko pane zvekutoitika izvo kuti asikuda kuti uri mupi uri munomu saka pakangoti pere izvo da kuitika unodzoka futi mupi munomu saka ndakati pa 21 days ndakambodzika